Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu yatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Saka I hope kuti your listeners they will listen to my story, especially those ones avo vachiriwo vasikana vechidiki avo vasati varoorwa. Unofanira kuti unge uchiziva kuti muupenyu, like all that you think kuti they are your friends, havasi vose avo vanenge vachida kuti unge uchizobudirira, because vamwe vacho vanenge vachitoronga kuti unofanira kuti unge uchizofaila in everything that you will be trying to achieve. Even those ones avo vaunofungidzira kuti they are your best friends, vazhinji vacho vanenge vasitomborina kana basa newe sezvandakaita to this other friend of mine. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakasangana nefriend yangu apo pandainge ndava form 5. Saka ndakabva ndazotanga kudzidza pane chimwe chikoro. Pachikoro ipapo painge pachingodzidza vana vembinga chete. That was when I met uyo akazova my best friend. Saka iye ndainge ndakangomuunzawo close to me because I wanted to use her sezvo ainge ari mwana wembinga, and she was like munhu uya wekuti she did not have real friends at all. Saka ndakabva ndangotanga kungowirirana naye, eating her pocket money. Saka the problem manje that came, ndakabva ndaona kuti ya musikana uyu zvevakomana anozvida. Ainge achidanana nevakomana vakawanda pachikoro ipapo, but at that time hangu ndainge ndisina basa nazvo, but ndakazoita problem naye when she touched my boyfriend. Ipapo ndo paakabva azoita the biggest mistake of her life. Saka ipapo nekuda kwekuti munhu uyu aipota achindipa mari, and aiti kana kuri kunzi kana achida kutengerwa zvaanenge achida kutengerwa nevabereki vake vainge vachitotiti matwins. Saka iye aita akatengerwa hembe, then aibva amake sure kuti vabereki vake naivowo vanditengera hembe. We would always wear matching clothes at all the time. Saka ndakabva ndaona kuti munhu uyu even though arara neboyfriend yangu, but kana ndikango murakidzira sometimes she will stop being friends with me. But mumwoyo mangu ndakabva ndazviudza kuti munhu uyu I am going to punish her for everything that she has done to me. Ndoda kuti ange achizonzwawo kuti zvinorwadza sei, because inini neboyfriend yangu before we had gotten married tainge takavimbisana kuti taizorara tose after we would have gotten married. But zvinondirwadza mukoma because right now my ex-boyfriend iye he is in Europe, uye zvekare akazotorora umwe musikana wacho ainge atongoriwo munhu waya wemhanga wekutoti taitomutarisira pasi, but that was the girl that he chose and they are married. And ndinoti pose pandinenge ndiri paFacebook ndinorwadziwa, handidi kukunyeperai. Yes, ndakazoroorwa zvangu nemumwe murume, but ndinogara ndichingoteverera mapost ake kuFacebook, and when I look at his wife ndinorwadziwa, handidi kukunyeperai, because inini I told myself kuti I was the one who was supposed to carry his kids, but nekuda kweizvo zvakaitwa nefriend yangu ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizorambana nefuture husband yangu. And I still blame myself kuti ipapo hangu dai ndisina kana kumbogara ndakaramba munhu wangu, dai hangu ndakangomupa imwe chance, pamwe neniwo ndingadai ndiri kuEurope, because later on I found kuti varume vose vanongorakidza kuti vakafanana ava. At that time I was really heartbroken. So zvakaitika mukomana ndezvekudai so pandakatanga kudanana nemukomana wangu uyu tainge takavimbisana kuti no sex until iye paainge achazondiroora, then we were going to make it really special, then tobva tazoita bonde redu. Saka iye ainge ava kungogara achingocomplaina chiti ndikuda kuti iwewe neni tinge tichirara tose, but ndichimuti no, you have to stay true to your promises. But ainge ava kuti manje aipiwa pressure nevamwe vake, because vamwe vake manje vainge vava kutorara nemagirlfriends avo. Saka iye akabva azoya kwandiri akatsamwa one day akabva anditi when they were having a discussion, iye manje akabva azobvunzwa nevamwe vake
kuti how is it to make love to me. Saka iye anoti akabva azotadza kunyatso kupindura like munhu ane experience, vakabva vatozviona kutoti uyu achiri kutonyepa, haana kana chaanomboziva pakuita bonde nemunhukadzi, ndokubva vamuseka kuti iye ainge achiri virgin. So mukomanashi paakauya kwandiri ndakabva ndamuti iwe unoda mafriends ako here kana kuti unoda inini? Kana uchida inini you are supposed to wait for me. Mukoma munhu akabva angondisiya because tainge takatogara pabridge. I still remember that day. Ndokubva atongobaya kumba kwavo. So when he was going to his place, that was when he said ndopa akabva azosangana nefriend yangu, akabva azotanga kuchema achiudza friend yangu kuti iye ndainge ndamunyima bonde. So then my friend offered to comfort him. Ndokubva vazotongoenda muchidrainage vakabva vatanga kuita bonde since it was like really late at night. So inini kuti ndinge ndichizozviziva mukomanashi, there was this other day, saka akabva auya kumba kwedu. Akati auya kumba kwedu always late at night, tainge tiri busy because even though tainge tisingarari tose, but I gave him access yekuti ange achindibata as much as he wanted. Saka ndakatoti paya tichitokisana tichitoita sei, ndopandakabva ndazongopinza maoko angu mumapockets ake. Ndopandakabva ndazoona kuti mainge muine tishu rainge ririmo but rainge rakatota. Ndakabva ndati ko tishu iri rakaita sei, ndokubva ndatanga kuburitsa tishu iriya. So he then noticed, akabva abata ruoko rwangu because ainge asingadi kuti ndinge ndichiburitsa tishu riya. Fortunate enough mukoma, ndainge ndaribata tishu riya, tikabva tanetsana like I was on top of him. Saka ndainge ndiine simba rakawanda kumudarika. Ndikabva ndazoona tishu riya pandakari vendenyura, ndikabva ndaona kuti mainge muine condom rainge rakatozara masperms. Ndikabva ndati kwaari, naiwe what is this, where did you get this? Akabva amboramba but ndikabva ndatanga kupopota. So akabva azondiudza kuti iye ainge abva mukuita bonde nebest friend yangu. Mukoma ndakarwadziwa, ndikatanga kuchema, ndikamutuka ndikati urimbwa, let us break up. Ndokubva ndamudzinga pamba pedu. So akabva azoenda. Then the next day I then went, ndikabva ndatanga kunetsana nefriend yangu, ndikati unorevesa here kuti ungarara nemukomana wangu? Akabva azonditi sorry. She apologized, and after she had apologized, later on we became friends. And the reason as to why we became friends again, it was because ndainge ndichingodawo ma benefits of being friends nemwana wembinga, but I had this deep-rooted hatred for her in my heart, even though I was not showing her kuti this is what I felt for her. So after high school manje, she started dating another guy, and this guy, she met her when she was in university, but tainge tava kudzidza kuma universities akasiyana. Then akabva azondiudza kuti patinenge tiri kuholiday, I want you to meet up with my boyfriend. Saka she had introduced me to many of her boyfriends, so like I was like used to this. We had done this before. Saka handina kana kumbomutora serious at that time. So ndakazoti ndava paholiday, we then went out with the guy. Mukoma ndakarwadziwa, ndiri kunyepa. This guy was too cool and I was really jealous. Takatoti tiriko kudinner date kwavo ikoko, ndainge ndava kutonamata, ndichitonamata kutoti Mwari kana muriko kana musiri vefake, ndikuda kuti vanhu ava vange vachirambana. This relationship, I pray and I declare that it will never go anywhere. Titori busy ipapo ndichitongonyemwerera zvangu, but mumwoyo mangu ndainge ndichitovanamatira vanhu ava kuti chirelationship chavo chinge chichitongodhakwa. Then brother Nashi mukoma ndopandakabva ndazotongorohwa nesurprise apa paakandiudza kuti the guy had proposed and already there was a date set for the traditional ceremony, and iye ainge achida kuti ndinge ndichizova part of roller squad rake. Mukoma, sometimes you can think kuti izvi zvemaroller squad zvakanaka, but sometimes hazvina kunaka because hauzivi kuti avo vacho vanenge vari part of your roller squad vanenge vachifara here kuti iwewe watoroorwa, because let's face it guys, mazuva ano varume ava havacharoori, and you will be very lucky kana ukatoroorwawo. Saka panguva yacho iyoyo pandainge nditoriwo part yeroller squad rake, ndainge ndiine mimwe mishonga iyo yandainge ndakapiwa nagogo vangu. Gogo vangu ivo vanoita zvekung'anga, but vakanyanyisa kurerekera like kuhuroi. Gogo vakabva vazonditi mishonga iyi da kuti unge uchizoisa pazasi pemazamo ako
zuva iro rekuti iye anenge achazobvisirwa mari. Unomuka zuva parinenge risati rabuda, then wobva wazoisa mishonga iyi pazasi pemazamu ako. Endo panguva yacho iyoyo takatoenda tikatonorara kune imwe guest house, and we were going to travel from there tichienda kumba kwavo. Saka makusaini paipa inini ndindakatotanga kutomuka early in the morning and I wiped myself, ndikabva ndatotanga kutopfeka. Vamwe vakazosara vomuka, inini ndainge ndatopedza madhiri angu, mishonga yangu ndakatoisa mubra. Vakazosara zvedu tozoenda kumba kwavo mukoma, but mishonga yangu ndainge ndakatoseta. Then vanhu vaviri ava vatori nemhepo, mhepo idzo dzinotovateverera. Ndokusaka gogo vangu vakandipa like mishonga miviri, like imwe yacho that I had on my left breast and the other one on my right breast. It represented murume nemukadzi. Saka ivo kuti vange vachizonzi vachawirirana, it is going to take like a very long time. Saka mishonga iyi zvekare vainge vakandipa kuti ndinge ndichiisa pazasi pemazamu angu. Saka ivo gogo prior to that vainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga a present for her. Saka ndakabva ndazotongotenga mamwe mawater glass iwayo ainge achidhura mukoma. I don't know kuti ndakarara nevarume vangani kuti varume ivavo vange vachingondipa mari so that ndinge ndichikwanisa kumutengera mawater glass iwawo. They were very expensive. Ndakati ndamatenga mawater glasses aya ndokubva ndazobva kuHarare ndikabva ndazoenda kumusha. Saka ivo gogo vainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka mari. Ndakatohura nevamwe sugar daddy ava ndakarara navo for almost a week, ndokubva vazondipa $200 apa vainge vachitozvirwarira zvavo sugar daddy vaya. I think kuti ndo pandakabva ndazowanawo chirwere cheHIV ipapo. So ndakazoti ndadzokera kumusha ndikaburitsa $200 yangu ndikaipa gogo uye zvekare nemawater glass aya. Then takazotaimira paya vanhu pavainge varara, gogo vakabva vazotora mawater glass aya vakabva vazoti nditevere mwana wemwana wangu, ndokubva ndazovatevera paya. Then tikabva tazoenda kumakuva vazonoisa mari iyaya pamusoro peguva, vakabva vazotora mawater glass aya vakabva vazoisa mawater glass aya pamusoro pemari iyaya. Mukoma, do you know for how long those water glasses and that money stayed on top of the grave? The whole month zvinhu izvozvo zvainge zvingoripo pamusoro peguva. Then ndakabva ndazoenda manje ndikabva ndazonotora zvinhu zviya like a week before her wedding day ndakabva ndazodzokera kumusha ndokubva ndazonotora zvinhu zvangu. So on the day that she got married I also went there because I was part of her bridal team. And nguva iya yekuti vanhu vainge vava kutanga kupa zvipo zvavo, neniwo ndakabva ndatosimuka paya ndichitotamba pretending as if I was very happy. Ndikabva ndazoti kwaari, to you my best friend, this is the least that I can do for you. It is just that ndiri murombo, but I had to work very hard kuti ndinge ndichikwanisawo kukutengera mawater glass awa. Nemari iyi inokwana iyo kuita $200. Saka ivo gogo vainge vakanditi as long as zvinhu izvi ainazvo mumba make, she will never know any peace. Ende mumba imomo anenge achinzwa sekunge munenge muchiita kubvira moto, munenge musingagariki. And what I like about her is that whenever I visit her kumba kwake kuHarare uko, and what I like about her is that whenever I visit her, because inini ndiri kuno kuSouth Africa, saka ndinoti pose pandinenge ndaenda kuZim ndinotombotanga ndasvika kumba kwake ndichida kungocheka kuti mawater glass aya achiri nawo here mumba make. Saka zvandinoita ndezvekuti ndinongoti ndichingosvika chete ndobva ndatoti chitombondiisirawo juice kuti ndinge ndichinwa. And ndinobva ndati ndiri kuda mawater glass aya andakakutengera. I want you to use one of those water glasses. Anything other than that water glass, I am not going to drink your juice. Saka iye anga achitofungidzirawo kutoti maybe rudo, but iye haatozivi kutoti ndinenge ndichitocheka kutoti achiri nawo here mawater glass iwawo. And chinondifadza pashamwari yangu ndechekuti iye she keeps them safe. Like zvinhu zvizhinji izvo zvaakapiwa on her wedding day, she always keeps them safe. Vana vake, even murume wake haatombovatendedzi kuti vange vachibata mawater glass iwawo. Sometimes I feel very sorry for her because anokwanisa kutondiitira mavideo calls achingoyeredza misodzi achiti izvezvizvi handitombozivi kuti
varipi and he's dating a lot of women and anongogara akabata foni yake achingotaura nemahure ake. She will be telling me kuti eko zvinozvi ndazosvika pakuneta, ndava kungozviudza kuti kana kuri kunzi iye ane dhimoni rekuhura anofanira kungoti ange achingoramba achingohura. Like this year akatobva mukutondiudza kutoti murume wake, if she found out kutoti the guy has impregnated another girl apa, musikana wacho ainge achitonzi atori muform 3 zvake. Saka akatonditi now I don't even bother myself. Ndakangomuudza kuti kana ukahura ukaita vana vako, ziva kuti vana vako panapa handidi kuvaona. Like this woman, she has no peace. Munhu ari mumba zvake but chinhu chinonzi peace haachizivi. So mukomanashi nekuda kwemawater glass iwawo andakamupa nanhasi uno ndo anoita kuti marriage yake inge ichimurwadza. Saka iye akandiudza kuti out of the 12 water glass that I bought for her, 2 ndo akangofa. Saka she has 10 of them in her house. Chaasingazivi ndechekuti as long as mawater glass iwawo ainawo mumba make, handidi kukunyeperai mukoma, handidi kukunyeperai, she will suffer. Unfortunately my friend, iye haatombozvizivi kuti this is what I did for her, ende iye haana kukwanisawo kuwana munhu akamupawo advice yandikudawo kupa avo vasikanawo vechidiki, kana kuti anyone anenge achitarisira kuti one day achazopindawo mumarriage. Inini ndinongoda kungoti kune uyo ari kutarisira kuzopindawo mumarriage, never trust anyone in your life. Unofanira kungoti unge uchingozvitrusta chete iwewe, because iye ainge achinditrust with all of her heart, but iye ainge asingatozivi kutoti ndainge nditori negrudge, the grudge from high school, kuti iye akarara neboyfriend yangu. So iye haazvizivi zvake kuti akangofanana nemunhu akamira akatarisana negomba, but inini ndini ndimire kumashure kwake. Instead of pulling her back, I am prepared to push her into that bottomless pit from where I know kuti she will never be able to recover. Gogo vangu vakandigadzirira mishonga iyi ivo havasati vafa, but vakangonditi haudi here kuti unge uchimuzorodza munhu uyu, tongomugadzirira mishonga yekuti ange achinzwa kusema murume then obva arambana nemurume. But ndakabva ndati no, not yet, she needs to suffer. Munhu uyu anofanira kuti ange achimborwadziwa, ngambonzwa kuti marriage inorwadza sei, then later on ndo pandichazomureleasa zvangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo, strange things do happen in this world.